Tenzindi tungamire mukati mezviedzo mananda ndibata ndimidombo ndiwige ndimwimu tungamiri tenzindi tungamire semwana Mazuva ekupedzisira vanhu vachamanya manya vachitsvaka pfuma nedzidzo vachiramba ruponeso. Ini ndine mvura yeDoro yandinopiwa naIshe. Ndofarira ruponeso. Ini ndine mvura yeDoro yandinopiwa naIshe. Ini ndine nzidzo yeDoro ndofarira ruponeso. Sepamazuva ano vanhu vaidya nekunwa vachida mari nekuzvikudza vachiramba ruponeso. Sepamazuva ano vanhu vaidya nekunwa vachida mari nekuzvikudza vachiramba ruponeso. Ini ndine mvura yeDoro yandinopiwa naIshe. Ini ndine nzidzo yeDoro ndofarira ruponeso. Ini ndine mvura yeDoro yandinopiwa naIshe. Ini ndine nzidzo yeDoro ndofarira ruponeso. Tiri kurarambira Jesu toda titore kumsha tonotonga
togarana naye narini tirikuraramira Jesu toda titore kumsha ngapamwe naiye togarana naye narini yaninopiwa naishe ininininititoyendono ndofarira ruponeso ininininititoyendono yaninopiwa naishe ndofarira ruponeso. Yesu anatifela pagologota paulani wazalila zanga singiza iwala singiza iwala goli goli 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 singiza iwala kwaina buye nizomkona mulungu popesa ngati simumukonda mafupa zalila kwebele kwaina buye nizomkona mulungu popesa ngati simumukonda mafupa zalila kwebele mafupa kwebele mazifupa kwebele popesa ngati simumukonda mafupa zalila kwebele mafupa bigwindiri mazifupa bigwindiri popesa ngati simumukonda mafupa zalila kwindiri tate machiona chilombo chilikulilange wantu chilombo icho tate machiona chilombo chilikulilange wantu chilombo icho tate machiona chilombo icho tate machiona chilombo icho machimba kulila chilombo icho machimba kulila chilombo icho machimba kulila chilombo icho machimba kulila chilombo icho chilombo ndiye satani chilikulilange wantu chilombo icho chilombo ndiye satani chilikulilange wantu chilombo icho temachiona chilombo icho temachiona chilombo icho machimba kulila chilombo icho machimba kulila chilombo icho machimba kulila chilombo icho machimba kulila chilombo icho
close to Jesus all the way. Jesus is my captain, and he fights my battle still. He has never lost a battle, and I know that he will not. I've got my helmet on my head, my shield and sword in hand. Keep on being close to Jesus all the way. Lord, if I walk on the shore and I sing and endure in the battlefield. Lord, if I walk on the shore and I sing and endure in the battlefield. Lord, if I walk on the shore and I sing and endure in the battlefield. Keep on being close to Jesus all the way. Lord, if I walk on the shore and I sing and endure in the battlefield. Lord, if I walk on the shore and I sing and endure in the battlefield. Lord, if I walk on the shore and I sing and endure in the battlefield. Keep on being close to Jesus all the way. Keep on being close to Jesus all the way. Zira kutewera Jesu ndiri wenyu narini, ndiri wenyu kana nyika yoramba, ndiri wenyu narini. Ndazvimisira kutevera Jesu ndiri wenyu narini, ndiri wenyu kana nyika yoramba,
nyangwe mukufamba kwangu ini ndichatewera, muponesi ndichamziva nyangwe mumatambudzo, nyangwe mukufamba kwangu ini ndichatewera. Ndofamba munzira dzakanaka, nyangwe vese vakusiya ini ndichatewera. Ndofamba munzira dzakanaka, nyangwe vese vakusiya ini ndichatewera. Ndichatakura mchinjiko, ndichatewera Jesu, ndichafara mumakono, ndichakumbana naye. Ndichatakura mchinjiko, ndichatewera Jesu, ndichafara mumakono, ndichakumbana naye. Ndofamba munzira dzakanaka, nyangwe vese vakusiya ini ndichatewera. Ndofamba munzira dzakanaka, nyangwe vese vakusiya ini ndichatewera. Ondimutsa mangwanani mumanheru aneni, ndichafamba ndomurumbidza mumativi omana. Ondimutsa mangwanani mumanheru aneni, ndichafamba ndomurumbidza mumativi omana. Ndofamba munzira dzakanaka, nyangwe vese vakusiya ini ndichatewera. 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 Ngamidzai mose pamhandire. Zita rangu ndoitwa Pastor Francis Mbira. Tinotenda chose nekusangana kwataita mukati mezuva ranhasi. We are on part 2 mukati mezuva ranhasi. Ngatiunganei tizeye tiri pamwe chete nyaya, the truths of the Bible, the gems in the Bible. Tidzibate tiri pamwe chete, Mwari achititungamirira, Mwari achitiitira zvakanaka. Tisati tataura nyaya yatoda kuti titaure mukati mezuva ranhasi, ndakanchida kutiko vadare vedu kana kuti vatiri kubatsirana navo in today's subject vakumhoresei, vakuchingamidzei. Totangira panapa. Tinotenda. Zita rangu ndinoitwa Pastor Obert Mudzengi wesangano rema Seventh Day Adventists. Mufaro wangu kusangana nemi pachirongwa chedu chepamhandire. Tinotenda. Thank you so much. Yes, next. Kwaziwai vateereri nevatariri. Toda kutenda zvikuru nokuuya kwamaita mukati mechirongwa chino. Ndinonzi Gabriel Warari, ndiri mufudzi mukati me Seventh Day Adventist Church. Tinokuchingamidzai kuhurukuro yakasimba zvakadai. Thank you so much. Yes, next. Kwaziwai vateereri, zita rangu ndinonzi Tafadzwa Choto, ndiri murayiridzi mukuru pauniversity kana kuti lecturer. Ndine PhD resociology anthropology, saka tinenge tichibatsirana pano kuti tinzwise nyaya iri pamberi pedu. Thank you so much. Maita henyu tinotenda nekuuya kwamaita Pastor Mudzengi, Pastor Warari pamwe chete na Elder Choto. Mwari dai angakukomborerai akuitirei zvakanaka. Maybe kuti titange zvakaisa kunaka, ngatibatei hwaro kungoti kuti putire zvatakataura in part 1 yenhaurwa yedu ine chekuita nechimiro chevakafa, zvatinogona kubatsirwa nevakafa nekurarama kuri kuita vanhu iye zvino izvi
vaine zvibatiswa zvavanenge vachibatiswa nevanhu. Zvimwe zvacho ndezvekutsvagisa pfuma, zvimwe zvacho zvinonzi iko ndezvekutsigisa michato, zvimwe zvacho zvinoita sekuti iko zvinobatsiridza mukati meupenyu. Last time takataura nenyaya inonobata nhaurwa yemanjuzu. Saka takachida kuti iko Pastor Mudzengi ingotisira in a nutshell what we covered last time. Maybe vasati vaita izvozvo tikambonamata yedu. Nditinamatei. Wonderful. Namatai Pastor. Yes. Baba vari kudenga, toda kukutendai mukana zvewamatipawo kukurukura nyaya dzakakosha dzeupenyu. Takadzitarisa dzichibva mukati meshoko renyu dzvene rine simba semunondo unocheka mativi ose. Tinokutendai nevadare, tinokutendai nehurukuro yatichapandira pamandire pano, kuti Mwari wedu mubudise chokwadi chamoda kuti chizikanwe nevana venyu. Garai parurimi, garai papfungwa, garai pane zvese zvingavabatana kuti izwi iri neshoko iri risvike kuruzhinji. Tanamata nekutenda kuti muchatitungamira muzita raMambo Jesu. Amen. Amen. Tinotenda chose. Maita yenyu Pastor Warari. Mwari ngaakukomborerei. Yes, Pastor Mudzengi, tibatsirei. Tinotenda. Patakabata nyaya yemanjuzu, takadzidza kuti it's a modern term riri kushanda kana kushandiswa kutsanangura zvainzi kare urombwa. Saka Satani aunza a nicer adjective kuti zviattracte vamwe vanhu. Nemhaka yekudai akangoramba achiti kuromba zvaisazoita attractive. Zvaileka kadhati. Saka takaona kuti sins are not spiced with garlic and pepper, but they are sweetened with syrup and honey. Satan akaisa magnetism pachitema zvokuti chinokudhonza chokubata iwe usati wazviona. Saka ari kushandisa manice adjectives kuunza zvazviriko kubva nechekare. Saka manjuzu inyaya yeurombwa nekunobata-bata, ende zvinouya zvichibva pavanhu vanenge vachikara kana kuti vane covetousness, vasingagutsikani nestate yavari pairi. Takabata tikaona kuna Genesis chapter 3 kuti Eva akanzi naSatan through that snake, ukadya muchero womuti uyu uchafanana naMwari. So she was desiring kuinda pastate iri higher than her state. And she was not satisfied nezvaaiva nazvo nepaanga ari. Ndokuchinobatana neizvo akaporomora. Ndosaka nhasi tichitambudzika nekuda nekufa nezvose zvinoitika nenhamo dziripo panyika. Inyaya yekuti teteguru vedu, madzibaba edu vokutanga vakashuvira kuva pastate iri pamusoro pane yavaiva. Saka muchaona kuti kune vazhinji vanoda mashortcut ekubata pfuma. Havadi kushanda nesimba rose, havadi kubuda ziya. They want the sweet without the sweat. Saka vanonotsvaka masimba awa anobva kuna Satan. Takatobva kuverenga kuna Ephesians chapter 6 pavhesi ya12 ikati masimba iwawa masimba erima aripo pane rino pasi. Zvinonzi we do not wrestle with flesh or blood, but we are wrestling against my principalities, my powers of darkness. Saka Satani ariko ende anogona kutopa zvinhu izvi. Even Jesu paakaidzwa paya kuna Matthew chapter 4 akakwidzwa pamusorosoro, akataridzwa pfuma yakanaka yenyika neumambo hwayo nekubwinya kwayo. Zvikanzi ukangondipfugamira chete, you don't need to go through the cross to save people, but ukangondipfugamira ukandinamata ndinokupa zvose. So Kristu aipuwa a shortcut, but Kristu akati aiwa ini handidi zvemashortcut. Kana zvichireva kuti munhu anoponeswa through me hanging on the cross, I will have to suffer and go through everything. Yes. Toda kutenda kunyengera kwepfuma kunogona kutisvitsa pakuti iko tifunge kuti iko kuti unyatsosvika pakubata kunyatsoti pfuma iri stable inoenda from generation to generation. Satani anogona kukusvitsa pakufunga kuti kushanda hakusi enough.
pane rimwe simba rinofanirwa kuwanikwa. Sekana muchiona kuti vamwe vanogona kutosvika pakutenda kuti bhande regoridhe kuti rinyatsobatwa chaizvo chaizvo haribatike. Handiti muri kuona bhande regoridhe panotodiwa, pane zvinofanirwa kutoitwa kuti bhande iri riita sei ribude pachena. Ende vanotoenda vachiita zvoitwa pumwa vozopinda pasi penyika. Handini ndizvo here? Ndakanzwa kuti kune imwe nzvimbo yekuti iko kune chembere inonzi iko inoyamwisa vanhu vozoenda kumining. Handiti muri kuona? Yes. Mozoenda kumining, mapedza kuyamwa chembere iyoyo masimbiswa, mozopinda musango kunovhima. Saka Satani anotisvitsa paya pakutenda kuti iko hazvibude nyange ukashingirira sei, nyange ukabuda ziya unofanirwa umbopumwa kuti kana upinda musango unge wakanyatsofukidzwa nemasimba ekuti iko uite umbarume chaiye. Ndo nyaya ingoripo pamanjuzu, kutsvaga kupfuma nekuita sei, which is not true. Handiti ndizvo vanozembera pana Jehovha Mwari anovatungamirira, anovaitira zvakanaka. Iyi yanaka kai? Yanaka, handiti ndizvo here? Yes, we move forward. I think Dr. Choto, I don't know, pane here chimwe chamungada kungotaura. Tiri kutaura zvakapfuura kudhara from your point of view. Yeah, I think ndoda kungosimbisa pfungwa yekuti zvinhu zvatinoona zuva ranhasi hazvina kutanga zuva ranhasi. Bhaibheri shoko raMwari rinoti hakuna chitsva pasi pezuva. Wonderful. Saka muchaona kuti zvese zvemanjuzu, zvese zveuyu zvinoita sekunge zvechizvino but zvinhu izvi hazvina kutanga nhasi, zvanga zviripo kubva kare. Ndosaka muchiona zvichikosha kuti tiende kushoko raMwari sezvataurwa pana Genesis chapter 3 kuti bhuku raGenesis ndo bhuku remavambo. Kana uchida kunzwisa kuti zvinhu zvese zvakatangira papi, unoenda kubhuku raGenesis. Ikoko kubhuku raGenesis ndo patakaudzwa kuti Satani akashandisa nzira yedeception kuudza Eve kuti ayo imi hamungafe chinyi zviro kwazvo. Pakatangira nyaya yese iGenesis chapter 3. Saka shoko raMwari rinotibatsira kuti tinzwisise kuti zvinhu zviriko zvese zvezuva ranhasi solution yacho iri mukati meshoko raMwari. Thank you so much. So part 2 takachida kuzamena because vanhu ava vanoti iko kune simba riripo ramungarambe henyu but riripo vari pasi apa vanonzwa. Handiti muri kuona? Ndo argument iripo, ende kune vanhu vanotsika pasi netsoka yekuti kuti kuramba henyu asi zviriko. Handiti muri kuona? But mukati mezuva ranhasi musoro wenyaya unoti as part 2 and a follow up to what we learned last time is when the dead speak. Ndo musoro wenyaya wanhasi, when the dead speak, in brackets the deception of necromancy. The deception of necromancy. Now, chinganziko necromancy chii? Nekuti tashandisa wedhe rakakurisa pana Pastor Warari. What is necromancy? Because tiri kuti the deception of necromancy. Necromancy kudavira kana kuti claim inoitwa yekutsvaka kuti vanhu vacommunicate nevasipo vatinoona vatigere navo. Ishoko iri rinogona kubva zvakare mushoko rekuti rima. Sezvamambotaura kuti vekurima. Kureva kuti tikaritarisa kuoriginal kwacho necro. Ndo panobva shoko rokuti rima. Kureva kuti zvinhu zvisiri pachena, zvinhu zvisingaitwi masikati. Saka kutsvaga, kuwana simba iroro nokutungamirirwa nokunoconsulta ikokoko ndo yatoti necromancy. In other words, seeking to communicate with or gain guidance from the dead. And the deception of that. That's ndo zvatoda kuti titaure nezvazvo mukati mezuva ranhasi. Saka the argument ndeyekuti iko vakafa havana chavanoziva kana kuti vane chavanoziva here. Handiti muri kuona? That's the issue yatoda kuti titaure nezvayo mukati mezuva ranhasi. And it is amongst many African cultures because vanotenda kuti vari pasi vanonzwa, vanoona zvakare vanotungamirira vapenyu. But
ndangachida kuti tibatsirane mukati mezuva ranhasi. Ndinofunga kuti tinzwisise kuti chimiro chemunhu kana afa chakambomira sei. Tofanira kutanga tanzwisisa kuti iko munhu wacho akambosikwa sei. How did it begin? Tiritezere? Yes. I don't know. Dr. Mzengi, can we start from there? Thank you. Yes. I think ngatidzokere kumavambo. Exactly. Kuna Genesis. Pa chapter 2, pa verse ya 7. Okay. Shoko ra Mwari pano parinoti. And the Lord God formed man of the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living soul. Mama version anoti he became a living being. Okay. Sikapari kunzi pano apa kusikwa kwomunhu mubatanidzwawo zvinhu zviviri. Mwari vakashandisa guruva revhu ndokuumba mutumbi womunhu. Vaumba nevhu ndobva vafemera maari mweya woupenyu. Okay. Kobva munhu ava chisikwa chipenyu. Okay. A living soul. Saka munhu zvinhu zviviri. Okay. Guruva revhu robatanidzwa nemweya woupenyu, the breath of life. Then it's equals to a human being. Ndo it's equals to a person. Ndo zvinoita kuti munhu avepo. Okay. Ndo kuumbwa kwemunhu. Ndo kuumbwa kwemunhu. Saka pari kunziko God breathed into his nostrils the breath of life. And it and man became a living soul. Kana kuti a living being. Saka tiri kutika munhu mubatanidzwa zvinhu zviviri. Tiritezere? Chiumbwa chakaumbwa naMwari plus kufemera kwakaitwa nani? naMwari equals a living being or a living soul. Saka chinonzi soul chii apa? Chimbotibatsirai, because tonzwa pachitaurwa nyaya yesoul. My soul, my soul, and my soul. Anditi ndizvo here? Yes. Pastor Warari, mungambotibatsira here ipapapo? Is it separate? Munhu ane kamunhu here mukati make? All right. Yes. Yeah, sekutaura kwataita masomo anobudisa munhu kuti pane guruva revhu kouya mweya wakabva muna Mwari. Good. Zvoumba chinhu chimwe chete. All right. Chinhu ichocho chimwe chete chine simba chete rinobva kuna Mwari rekufemera. Okay. Yatingati nefesh. Okay. Saka ichocho chacho icho chicho hachisi mhepo yatinofema iyi yatingati ruwaki o yatingati wind. Okay. Chinotova a combination of two things zvaumbwa zvikabatana pamwe chete. Alright. Sezvingangoita kutora muenzaniso uri simple. Very simple. Ndewe kutiwo tikati ti chi yatingati hobvu. Yeah. Masamba. Wonderful. Mukaka. Mvura. Zvimwe neshuga. Taumba tea. Tikatoda kuparadza tea tikawana muchina unogona kuextracta kubvisa masamba yosara yava mvura ine mukaka ine shuga. Tobvisa mukaka torasha, totora masamba torasha, totora shuga torasha, totora mvura torasha, tea iripi. Saka ichocho chatoti hachisisipo ichocho ndo chatinoti soul, chinoumbwa nekubatana kwezvinhu. All right. Okay. So by the way, the point yekuti hachisi intelligent. I mean, munhu haasi intelligent kana asina that combination. Yekuti tingati chimudhuri chakaumbwa chiya kana kuti chiumbwa chiya chisati chava nemweya chinogona kuziva. Meso anenge haripo, nzeve dziripo, asi hazvifunctioni nokuti hapana combination. Yeah. Saka ipapa panogona kutipa hwaro hwekuti tizive kuti kana kwazonzi kwava kufiwa chinenge chava chimiro chipi pane zviviri zviya zvinoumba munhu yatingati soul. Alright. Indinoda kuti timbonyatso-tsokodzera apa. Anditi muri kuona? Yes. Ameno, doctor, do you have anything to say? Okay, yes. Ndachida kuti ngatiregere kumhanya nhasi hatisi kuda kumhanya. Ndaida ndichitsanangura padefinition ye-breath of life. Alright. Takaenda pana Genesis chapter 7 pavhesi ya 21 inoti iyo
all the flesh died that moved on the earth, birds, cattle, beasts, and every creeping thing that creeps on the earth, and every man. Verse 22 ndoyatira kuti tibate. All in whose nostrils was the breath of life, all that was on the dry land died. Now kune dzidziso irimo muwanhu yekufunga kuti munhu ane special type yemweya urinorarama maari wakasiyana newemumhuka wakasiyana newemuzvipenyu zvose. Asi vhesi iri kutiudza kuti panapa mhuka dzine breath of life yakafanana nebreath of life yemunhu. Zvichireva kuti breath of life hachizi chinhu chipenyu ba chinorarama. So mubvunzo unofanira kuti uye manje ndewekuti mufundisi vatsanangura chinonzi soul according to the biblical definition. But munyika mune mamwe madefinition emasouls. Takaenda kuna vakorose chapter 2 verse 8 tinopiwa a warning neshoko raMwari pamusoro pechinhu chinonzi vain philosophy. Takaenda kuna Colossians chapter 2 verse ya 8 inotipa inoti iyo verse 8, beware lest anyone cheat you through philosophy and empty deceit according to the tradition of men, according to the basic principles of the world, not according to Christ. Uchaona kuti definition yekuti so chinhu chipenyu chinorarama haina kubva mushoko raMwari ba, yakabva ku Greek mythology kana kuti ku Greek philosophy. Saka vanhu vakanyanyofamba neidea iyi vakaisimbisa ndiana Aristotle. So Aristotle akanga ari a Greek philosopher. So Aristotle ndiye aibhiliva kuti munhu anokompozwa neflesh nesoul inoramba ichirarama. So through Aristotle maphilosophers vamwe vaizviti makristu vana Augustine of Hippo ndo vakabva vatora idea iyi ndokuiintroduce kuChristianity. So idea iyi haina kutanga from the Bible. Yakatanga from philosophy. So pfungwa yatiri kuedza kuburitsa panapa ndiye kuti munhu haana ba chinhu chiri mukati maari chinorarama. Munhu iye ndiye anorarama. Pfungwa yekuti munhu ane a soul inorarama maari inosara ichirarama mushure mekunge afa haibvi mubhaibheri, yakabva kuGreek philosophy ndokayakabva ndo maorigins ayo. Saka tinofanira kuti tiseparate between the teaching of the Bible and the traditions and teachings of men. Tinotenda chose. Saka ngatirambe tichitsokodzera ipapo kuti iko Mwari akati Genesis chapter 2 verse 7 anditi ndizvo Bible rinoti iko, and God breathed into his nostrils the breath of life and man became a living soul. Saka chiumbwa chakafemerwa mweya wekurarama weupenyu naMwari equals a living soul. Saka zvanditori I am a living soul. Anditi muri kuona? Yes. Kuna vamwe vanoconfuse breath of life kana kuti mweya weupenyu neoxygen. Unogona kutoona kuti zvinonzi munhu uyu atofa but ane tengi riya reoxygen riri paari. Zvaitoitika panguva yeCovid kuti ane oxygen tengi riri paari but munhu onzi adini afa. Munogona kutoona mhuka yakafa yoga apo but yakafuta so yakazara mweya mairi. Kureva kuti breath of life is not oxygen but it's life giving power rinobva kuna Mwari. Ende kana paita that life giving power nechiumbwa chaumbwa kubva kuguruva, that is what becomes a living soul. Otherwise mukarivesa equation iyoyo you end up with a dead soul. Thank you so much. Maita yenyu. There is actually a verse iri kuna Ezekiel chapter 18 pavesi ya 20 inotaura pachena ichiti the soul that sinneth shall die. Mweya unodini unotadza uchafa.
kureva kuti hakuna noti vanhu vanoti kana chinonzi soul chinorarama munhu paunofa chinobva chabuda Okay. cholibaretwa Okay. chochinja adress chochinja pokugara Alright. pano apa bhaibheri riri kutoti mweya unotadza uchadini Uchafa. uchafa Okay. kureva kuti soul is temporary ndo munhu ndo being Okay. All right. Ehe. toda kutenda chose. Saka zviri kuiswa pachena the teaching of the Bible. Kuti iko munhu akagadzirwa nezvinhu zviviri tiri tesere. The dust of the ground plus the breath of life. Ndo chinonzi munhu. Ende Bhaibheri harina kuti iko pazvakaitwa izvi Mwari paakafemera mweya weupenyu mumunhu. Bhaibheri harina kuti iko and men began to possess a soul. Hanzi he became a living soul. Handiti ndizvo here. Saka Bhaibheri haridzidzise kuti munhu ane kamunhu mukati make. Kakadaro kuti iko kana achinge afa kanozvomoka kobuda. Handiti muri kuona kotoona achichemwa achitoona vakomana warari wasvikawo parufu rwangu hashu wanga yanga iri shamwari yechokwadi. Handiti muri kuona aiwa izvozvo hazvidzidziswe nebhaibheri tiri tesere right. Saka chinonzi kufa chii Right. then Right. Saka ngatiendai pana Muparidzi 12 vhesi ya7 verse ya 7 yotisira pachena chinonzi kufa. Then shall the dust return to the earth as it was, and the spirit shall return unto God who gave it. Saka natatoona kuti munhu afa muviri uyu wadzokera kudust. Hauchina energy, hauchina intelligence, hauchina ability yokutaura, maziso tamafusira, makumbo taafusira. Hakuna zvokuti tingazoti tamuona achifamba ari kwakati. Nokuti yanzi dust rinodzokera mudust. Saka makumbo atofusirwa apa. Tikazomuona tamuviga paGlen Forest tomuona kubhikita. Atova mumwe munhu haasiyi. Nokuti iye makumbo ake anga achifamba taasiya paGlen Forest. Mweya wadzokera kuna Mwari. Indinowanzo kuillustrata kuti kana chiti mweya wadzokera kuna Mwari tinotarisa kuti Mwari paakafuridza mweya achisa muna Adamu, dumbu rake rakahweva here kuratidza kuti mweya wapera. Kana munhu afa rinofuta here kuratidza kuti audzosera mukati. Okay. Saka kushayikwa that movement neaction inoonekwa something physical or concrete yokuti mweya wadzokera kuna Mwari kureva kuti hapana component yokuti inotofamba ichienda kudenga yonosvika iswa chibhokisi chayo gara ikonzi mweya wanhingi uri papapa uyu. Hakuchina zvose zvatingati muviri nemweya. Ndo yandinga definer from Muparidzi. Thank you so much. Maita enyu, yes. Dauti ticherechedze zvarowa nevhesi. Vhesi yati mweya usati wadzokera kuna Mwari. Haina kuti mweya wevanhu vakanaka kana kuti yevanhu vaita zvakanaka wadzokera kuna Mwari. Zvanzi mweya wadzokera kuna Mwari. Zvireva kuti mweya wese unodzokera kuna Mwari zvisinei nemararamiro ako. Zvichireva kuti mweya uyu kana kuti breath of life handiti haizi component inorarama ba. Ringori simba raMwari rinoita kuti zvinhu zvive zvipenyu. Okay. Ndo simba rimwe chete rinowanika mushumba, mumbizi, mumuhwai, pamwe chete nemumunhu. Saka vhesi pariri kuti mweya uchidzokera kuna Mwari wakaupa riri kuti source yeupenyu ndiMwari. In other words, isusu pachezvedu hatina upenyu independent of God. Okay. Upenyu hwedu tinohuderiva from Mwari. Tinohuderiva from Mwari. Isusu beyond God hatirarame. Isu hatizi immortal ba. Wega ari immortal ndiani? Ndimwari. Saka panapa pariri kunzi mweya unodzokera kuna Mwari zviri kunzi simba rekurarama rinodzokera zvekare ku source life anove iye Mwari. Okay. Okay. Then saka munhu aripi? I actually see another verse. Good. Iri kuna Yes. James chapter 2 verse 26. Inoti, for as the body without the spirit is dead, so faith without works is
dead also. Saka kana muviri usisina mweya wanzi breath of life uyu ndo unonzi chi what it's dead ndo rufu ndo rufu irwo. Saka kana mweya uya unopa simba rekuti munhu ararame wabuda mumunhu chiumbwa chiya death, there is death. Okay, ndo rufu. all right, mweya wadini wabuda. okay, Saka spirit iyoyo ndo iri kunzi breath of life. okay, hachisi chimwe chinhu chinogona kunorongedzwa samwe maybe kudenga takamirira pamwe kuti zvichazonzi zvigodai mune dzimwe nguva. Hakuna zvakadai. okay. Saka bhaibheri riri kuramba richitsimbidzira kuti iko munhu haana kamunhu mukati make kapenyu. Handiti muri kuona munhu mubatanidzwa wezvinhu zviviri zvinoti simba raMwari rekuraramisa nevhu rakaumbwa naMwari. Pazvakabatana, life was sparked in men and men became a living being or a living soul. Handiti ndizvo here? Ndizvozvo. Kufa is the reverse of the whole process. Handiti ndizvo here? Mweya kana kuti simba riya rekuraramisa mukada kuritsvaga rinenge riri kuna Mwari nekuti he is the source of life. Muchiumbwa kana kuti muiri wako iwewe kana uchinge wafa tinouviga mukati meguva woparara. Then munhu aripi? I think the Bible talks about that. Munhu afa uyu kuti pachiri chii chinee chasara kana munhu afa. Maybe Shona chinotibudisira mashoko atinoshandisa. Yes, Chinoti munhu hakuchina. exactly. And kubvira kudhara taingoziva kuti is no more. Yes. Kunze kwemazuva ano apo vanhu vakuedza kuda kuisa kachirungu kokuti has passed on. Yes. As if pane kwaindwa. Ipo pasina. Munhu hakuchina. Kupi kumumba kwake, kupi kudenga, kupi kuguva, kupi hakuchina. Hakuchina. Yes. So are you saying you don't pass on but you pass away? You pass Exactly. away. Exactly. You don't pass on. Because the moment you say passed on, you are saying kuti achinja address, Yes. ava kugara kune imwe nzvimbo, aita pass on Okay. to another world. Yes. Yes. Thank you so much. Yes. iyo pfungwa yekuita pass on yayo Yes. source yayo iri pana Genesis chapter 3 verse 4. Genesis chapter 3 verse 4. Totozoverenga chapter 2 ichitaura zvaMwari. And Yes. then the serpent said to the woman, you shall not surely die, for God knows that in that day you eat of it, your eyes will be opened and you will be like God, knowing good and evil. Saka Satan panapa ari kuti you will not surely die kana ukatadzira Mwari. Instead pane transformation inoitika. Actually you will become more like God. So rufu from the perspective of Satan promotion kuti uno acquire God like powers kana uchinge wafa. Okay. Haufi zviro kwazvo sezvakataurwa naMwari kuna Genesis chapter 2 kuno paakarayira munhu pavhesi ya17 kuti uchafa chinyi zviro kwazvo. Saka Satani ari kuti panapa rufu is actually promotion. Yes. Saka kana iwewe tomboti semuenzaniso wanga usingagone kurarama panyika pano, wanga usina mari, kana wafa waacquire mapowers ekupfumisa vanhu. Yes. Tomboti iwewe wanga usingagone kuchengeta vanhu, kana wafa waacquire mapowers ekugona kuchengeta vanhu, waacquire mapowers ekugona kutransforma kuita moto, waacquire ma-omnipresent powers ekuti unogona kutarisa vanhu vari Britain iwo wakavigwa kuZimbabwe. Saka pfungwa yacho yoyi yekuti death promotion iyi haina kubva kuna Mwari, Okay. kune kwayakabva. Saka kutsimbidzira pfungwa yanga ichiburitswa apa zvinokosha kuti tidzokere kumavambo, nekuti kumavambo ndo kunotibatsira kuti tisimplify ma-issues ose atinosangana nawo. Saka kapfungwa kekuti kana vanhu vafa havanyasofi, actually they've been promoted. Ndotonzwa pune vanoti he has been promoted to glory. Glory. Yeah. Yeah. I think if you read the Bible, riri kunyasobuditsa pachena kuti kafilosofi kapfungwa kaSatani
if you read Genesis usiri kumhanya ndo paunonyatsokaona kuti iko Eve achitotaurirwa akatonzi iko you shall not surely die. In fact uchatovese saMwari. Anditi muri kuona kana ukadya chi muchero. Saka nyaya yekuti iko kana munhu afa anoita munhu ari nani. Anditi muri kuona aibve kuna Mwari. Anditi muri kuona inobva from the devil. And now iri kuitwa propagated nevanhu vapenyu chaivo. Anditi ndizvere. And now we are hearing my issues ekuti he has passed on to glory and as if it's better now. Anditi vane mau masimba ekuchengeta vanhu vapenyu ivo vakaita sei vakafa. That nyaya iyoyo source yacho chaiyo is the devil himself. Actually, there's a verse that I want to read. Good. Genesis chapter 3, verse 19. In the sweat of your face you shall eat bread, till you return to the ground. For out of it you were taken, for dust you are, and to the dust you shall return. Yes. Saka isu sevanhu vatina kubva kudenga. All right. Takabva muvhu. All right. Zvonzi panapa patinofa tinodzokera kwatakadini Kwatakabva. kwatakabva nekuti tiri guruva. Yes. Saka tinodzokera kupi? Kwatakabva. Zvikanzi to the dust shall you return. Kana ukatenga ticket rendege uchiti return, haugumiri kwawainda, unogumira kwawatangira. Alright. Saka pana pari kunzi you will return to the what? To the dust. To the dust. Saka takauya panyika tine return ticket. Ende tichagumira kwatakatangira kuvhu kuguruva. Kuvhu. Ende kare ndakanzwa kuti iko vanhu vakuru vaiti kana mwana azvarwa vaitora rukuvhute. Anditi ndizvere. Rukuvhute rwaizochererwa pasi. Anditi ndizvere. Pane mumwe wandakanzwa achitiko hanzi paya ipromise yekuti achauya mwana asisi anobata nebaba. Tichitaurira ivhu. Anditi ndizvere. And we are all going to die. Todzokera kuvhu kwatakabva. Anditi ndizvere. Yes. Thank you. Pastor Ndinofarira vhesi yambotaura na Dr. Choto yawambotaura kuna paridzi zvakare. Yes. I like it even the way Dr. Mzengi mentioned it. Inotaura nezvekuti mhuka dzinoenda kunoenda vanhu. Kana mhuka dzichienda kunoenda vanhu, then ngatifungei munhu akadya chicken. Machicken aakadya muupenyu. Nemweya wacho. Kuti kudai kwa kune kurarama kwechinhu chakafa. How many chickens would come out or pop out of your mouth? Nekuda kwemachicken awakamedza. Teremu wevhesi inotiyo. All go to one place. Okay. And all are of the dust, and all turn to dust again. Meaning men and the beast. Maybe again verse 19. For that which befalleth the sons of men befalleth beasts, even one thing befalleth them. As the one dieth, so dieth the other. Yea, they have all one breath, so that a man hath no preeminence above a beast. Yes. Saka hatina chatinokunda. Zvakafanana. Takafanana pamweya nekufa kwedu reverse yakafanana. All right. Okay. All right. Thank you. Nyaya iyi wakaenda kuzvitendero zviri pasi pezuva. Yes. Pasi penyu panyika pane zvitendero zvakawanda. Yes. Whether ku ATR African religion, whether ku Buddhism, whether ku Hinduism, whether ku Shintoism, whether kune chipi chitendero chaungafunge mu Islam. Vane one doctrine yavanowirirana. All right. One doctrine yavanowirirana ndeyekuti kana munhu afa anoziva. Yes. Kana afa haana kunyazofa. Haana kunyazofa. All right. Ndo doctrine yavanowirirana iyo. Apa hapana nharwa. Apa hapana nharwa. All right. Wakataura nemuhindu kuti kana munhu akafa anoziva here, vanoti hongu anoziva. Wakataura nemuBudha wakati akafa anoziva here,
vanoti hongu anoziva. Wakataura vanobhilivha mushintoism kuti wakafa anoziva here, anoti hongu anoziva. Wakataura kune chivanhu anotenda kuchivanhu kuti akafa anoziva here, vanoti hongu unoziva. Zvichitiratidza kuti sosi yedzidziso iyi ihwani. Oho. Sosi iyi ihwani. Okay. Kungoti inozviexpressa munzira dzakasiyana. Alright. But common pfungwa iyi iripo pese. Ende sosi yacho ndopataiwana pana Genesis chapter 3 pavhesi ya 4 kuti hamufi zviro kwazvo. Saka nyaya haizidikiba. Nyaya haizidikiba because ndo panosangana zvitendero apo. Ndo panosangana zvitendero. And it's not an easy thing kuti mareligion asangane awirirane pachinhu one. But panyaya yechimiro chevakafa vanowirirana. Ende pfungwa yavanowirirana nayo haizi pfungwa yakataurwa naMwari ba. Ipfungwa yakataurwa naSatani paEden. Saka iyo pfungwa iyi ngatiibatisise. Mufi zviro kwazvo. Handi shoko rakabva kuna Mwari ba. Ishoko rakabuda mumuromo menyoka. Handiti muri kuona. Ende nanhasi vanhu vanozvitenda kuti kana munhu afaka. Ende ndakaona kuti iko sevanhu veganda rangu iri hatingotyi kufa chete, tinotyawo futi nevakafa vacho. Handiti muri kuona. Kutiko because kana munhu azongofa tinogona kutamba tese naPastor Mudzenga, but vakati d masamba atoita sei, atosiyana. Handiti muri kuona. But Bible rinodzidzisa kuti kudii. Saka maybe patingatiko tonyasowirirana according to what the Bible is saying, ndiye kutiko hapana chinosara chiri chipenyu kana munhu achinge afa. Nekuti atoita sei, atofa. Tirite here simba ranga richimuraramisa rinodzokera kuna Mwari. Ndo riri kunzi kuna Genesis the breath of life. Nyama iyi, muiri uyu ndo watinotoviga wotoora. Tirite here Bible rinoti iko honye dzinomufukidza. Handiti muri kuona. But pane here panonzi neBhayibheri, pane here panonyatsotaurwa neBhayibheri directly richitaura neissue yekuti munhu akafa hana chaanoziva. Kungu paripo here. And what does the Bible say about the knowledge, activity and consciousness after death? Right, tikatarisa muparidzi zvakare. Yes. The wisest man. 9 verse 5. Muparidzi chapter 9 verse 5. Verengai zvakanaka. Anoti, for the living know that they shall die, but the dead know not anything. All right. Neither have they any more a reward, for the memory of them is forgotten. Saka yaisa pachena kuti sezvamambotaura mukati tichafa tose. Asi ivhesi rikuita pachena kuti vapenyu vanoziva kuti vachazofa. Asi vakafa havachina chavanoziva. Ende Bhaibheri harina kuti vakafa havazivi kuti vakafa. Because dai vasingazivi kuti vakafa pamwe ndo zvavasingazivi chete, but pane zvimwe zvavanoziva. Handiti but zvanzi panapa vakafa havana chavanoziva. Handiti muri kuona. Yes. Anything else, Dr. Mudzengi? Okay, I think ngatinde kuna Job. Job chapter 14. Toda kuti tiverenge pavhesi ya 12 na 21. Job 14. Sorry. Job chapter 14. Verse 12. Yes, you can read. Verse 12. So a man lieth down and riseth not, till the heavens be no more. They shall not awake, nor be raised out of their sleep. Okay. 21 then says, his sons come to honor, and he knoweth it not. And they are brought low, but he perceiveth it not of them. Kurauti vanzi kana munhu achinge afa achina chaanodi chaanoziva, hanzi hatombozivi chero vana vake vakapromotwa.
Yes. chero vakadhimotwa hachina chaanoziva ndozvataurwa nevhesi yatanga kuverengwa napastor Warari kuna muparidzi kuya yataura ikati the living know kuti they are going to what? To die. But the dead know not anything. Yes. Nothing at all. Havachina chavanoziva. Havachina part nezvinoitika panyika. I think mukaverenga na verse 10 yamuparidzi iyi inobva yati kudii masvika here 10 yamuparidzi no chapter 9 iyoyo. If you are there. Muparidzi chapter 9, Ecclesiastes chapter 9 verse 10. Whatever your hand finds to do, do it with all your might, for there is no work or device or knowledge or wisdom in the grave where you are going. Yes. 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 Saka wanzi chese chawana neruoko rwako kuti ruchiite uchimupenyu chiite nesimba rako rose. Yes. Nokuti Nemhaka yekuti paunongoti ukafa akuchina knowledge, there's no knowledge or wisdom or anything that you can do kana uchinge wafa. Andini ndizvo here? Yes. Zvichireva kuti vese vakafa vana Einstein nebrand dzaona nhasi hadzichashandi because they have ceased to exist. In other words, kufa means ceasing to exist. But daida kuti ndiburitse pfungwa yaburitswa napastor. Takaenda mukati meshoko raMwari tinodzidza pfungwa yeresurrection. Zvikuru sei takawerenga 1 Thessalonians chapter 4 kubva pavhesi ya 13 ichidzika. Inotiudza kuti kuchaita chinhu chinonzi chinyi resurrection. Na John chapter 6 verse 40. Rega ndiverenge John chapter 6 verse 40 inoti, and this is the will of him who sent me, that everyone who sees the Son and believes in him may have everlasting life, and I will rise him up on the last day. All right. Dai kwanga kuri kuti vanhu vanotenda muna Kristu vakafa vatoenda kudenga sezvodzidziswa nevamwe. What's the point of the resurrection? Oh, okay. What's the point kuti Jesu adzoke futi aite raise them again in the last day? Yes. Saka pfungwa yekuti vakafa vanoziva inodefeata teaching iri clear iri mukati meshoko raMwari yeresurrection. All right. In order to believe kuti vakafa vane chavanoziva, you must deny the resurrection. All right. And the resurrection is one of the fundamental teachings dzechikristu dziri clearly expressed mukati meshoko raMwari. Yes. Saka iyi pfungwa iyi haizi pfungwa diki basi. Itori pfungwa hombe because inotisvitsa pakudinaya even the very words of Christ. Kuti imi Jesu munogodzoka futi for the last day, iwo vakafa vatori kudenga. Anodzoka kuzoitei? Anodzoka kuzoitei? I don't know. Yes. There is something which I also see in Bible. Mukaenda pana Acts kana kuti mabasa chapter 2 pavhesi ya 29. Yes. Shoko raMwari rinoti panapa, men and brethren, let me speak freely to you of the patriarch David, that he is both dead and buried, and his tomb is with us to this day. Mukaenda pa 34 inobva yati, for David did not ascend into heaven, but he says himself, the Lord said to my Lord, sit at my right hand. Saka zviri kunzi panapa David akafa tikamuviga ende arimo muguva rake riripo nhasi. Vhesi yoenda mberi yoti David haana kuinda kupi? Kudenga. Roti patinofa we return kwatakabva. Atiendi kudenga. Atiendi kudenga. David aiva shamwari yaMwari, very close to God. Saka kana dei vakafa vainda kudenga, aizosiya shamwari yake ichinda pasi. Aifanira kuitora kayoenda kumusoro. Uenda kumusoro. But panapa pari kunzi he is dead and buried. Akavigwa muvhu. Okay. Kwete kudenga. Thank you so much. Chanya kundifadza ndisekuti vakutora pamusoro kuti kuti machajwa kuti David shamwari yaMwari. Yes. Tinogona kuenda kune imwe shamwari yaJesu zvakare. Yes. Shamwari yaJesu Lazaro.
Alright. kuti paakarwara akafa Jesu asipo ndokuvigwa 4 days mu 4 days ndofunga anga atogara kudenga kana kwakuchindwa kudenga. Okay. Alright. But Jesu osvika paguva racho yes. oti where have you laid him? In chapter 11 verse 34. Chapter 11 John chapter 11 verse 34. Yes. Where have you laid him? Yes. Ndi Jesu ari kuvunza izvi. Okay. Kutovunza kuti ndekupi kwamakamuradzika? Mamuradzika ku. Ndokwandoda kuenda ikoko kwaari kwaakaradzikwa. Wow. Ana kuti Wow. ndoda ndichaenda kudenga nonouya naye. Aiwa. Mamuradzika papi? Alright. Asvika ipapo Jesu anoti bvisai dombo. Vabvisa dombo hatienda paverse 43. Yes. Now when he had said these things, he cried with a loud voice, Lazarus, come forth. Yes. Buda. Ana kuti buruka. Come down. Oh. Yeah. Saka come Alright, forth. akati come forth. Yeah. Alright. And futi tikagona ngobuda nejoke ingati kudai Lazarus anga ari kudenga. Shuwa kuparadiso. Wonzi na Jesu chidzoka. Kana ngiroziwo dzaimina naRazaro kuti avaomana unoiteiko imi Jesu muchauya futi kuno manje mosakana neshamwari yenyu kuno saka iye akauya mapesana muparadiso kudai ndiri Razaro ndaingaramba kureva kuti ndodzoka munhamo futi ende akazofa futi ako Razaro nhasi. Okay, saka chinonetsa ndechekuti iko munoziva chinhu chikangotanga so chikaregera kunyatsobvunzwa nhema dzine katsika kekupfuura magedhe akawanda mukasati mira imbomira ndiwani handiti muri kuona which means vatendi vanofanirwa kutandanisa chokwadi ichi vachitandanisa maissues nemateachings iwaya vachiaisa pamberi pebhaibheri kuti tione kuti ndazvokwadi here handiti muri kuona because nyaya iyi mukanyatsoiona parufu pachirohwa kangoma vanhu vakaisa misoro pasaidi handiti muri kuona munhu afa bhokisi riri papa kenduru yakaiswa apa pachirohwa karwiyo kari kunzi famba zvinyoronyoro ini unobva wanyatsokaona kamunhu kacho kachifamba kachienda handiti muri kuona but the Bible doesn't teach kuti iko kana munhu afa anofamba zvinyoronyoro achienda kudenga. Aiwa, ngatidzidzise izvozvo zvinonzi vakafa havana chavanoziva handiti muri kuona. Actually mukaona vamwe vanodzidzisa izvozvo vanobva vati imba yake yekudenga yadini yapera but mukaverenga kuna John 14 inototaura iti kumba kwababa vangu kune dzimba zhinji dzokugara. Saka kune vanofunga kuti pamwe Jesu zvaakadzokera kudenga ari kuita basa rekuforoma zvidhina nekuvaka mamanjo. Iye Jesu pachake kuna John 14 anoti mumba baba vangu mune dzimba zhinji dzokugara. But chaakaenda kunotigadzirira inzvimbo yekuti tikwalifye mudzimba kuzopinda mudzimba dzagara dziriko. Alright. Saka hakusi kuti imba yemunhu yapera saka ava kuinda kupi? Ava kuinda kudenga. Actually mukaenda pana John chapter 5 tiverenga pavhesi ya28 na 29 inoti panapa do not marvel at this for the hour is coming in which all who are in the graves not in heaven those who are in their what? Graves will hear his voice. Verse 29 and come forth. Phrase here yamboriwa paya taverenga not come down but they will come forth. Those who have done good to the resurrection of life, those who have done evil to the resurrection of condemnation. Alright. Saka Jesu ari kuya kuzotora vanhu vari mumakuva vakadzokera pavakabva who returned to the dust. That is the biblical teaching. Yes. Vachoto. Yes. Kune pfungwa dzataurwa naJesu aidzitora kumwe kuno kuna Daniel chapter 12 takawerenga pana Daniel chapter 12 pavhesi ya2 yes. Kuti iyo and many who sleep in the dust of the earth shall awake, some to everlasting life
and some to shame and everlasting contempt. But yandiri kuda verse 13 inoti kudi but you go your way till the end, for you shall rest and will arise to inheritance at the end of days. At the end of the days. Alright. Saka Daniel panapa ari kutoudzwa unzi right, ichasvika nguva yekuti vanhu vakafa vari mabwiro vachaita se vachamuka, asi iwe zvichaitika kwauri hezvi. Number 1 uchazorora, asi kana wazorora hausi kuzoenda kudenga ba, uchazopuhwa mubayiro wako pakupera kwemazuva. Saka Daniel haana kupuhwa mubayiro paafa. Daniel izvozvi uripi, wakazorora, wakamirira zuva iro rataurwa naJesu pana John chapter 5. Exactly. Apo vakafa vachaita sei? Vachamutswa. Ndo pavachapiwa chinyi? Mubayiro. Saka pfungwa iyi tinoiwana both mu New Testament and mu Old Testament. Zvichida kuti idzidziso yeBhaibheri zvedi. Okay, thank you so much. Ini ndiri kufunga kuti iko mamiriro azvakaita ngatiisei hoko dzedu dzezvatataura. Asi taita hoko idzi hatina kutora mupfungwa dzedu. Ihoko dzaiswa neBhaibheri. Handiti ndizvo here? Right. But kune mibvunzo takatarisa hoko idzodzidzi. Handiti ndizvo here? Yatichapindura pachikamu chinoteera. Handiti ndizvo here? Right. Saka tingati hoko nekuda kwenguva yedu ngati buildei hoko dzedu dzatavaka. Handiti ndizvo here? Yes. Hoko yedu yekutanga yatavaka ndiye kuti iko kuti tinzwisise kuti iko munhu kana afa chii chinoitika, ngatiende kumavambo tione kuti pachisikiro chii chakaitika. Handiti ndizvo here? Tikaburitsa pachena, Bhaibheri rikaburitsa pachena kuti munhu mubatanzwe zvinhu zvingani? Zviviri. Zvinoti mweya weupenyu, simba reupenyu rakafemerwa mumunhu naMwari. Genesis chapter 2 pavhesi ya 7. Handiti ndizvo here? Neguruva refu raakaumba. Zvino pazvakabatanidzwa izvi munyasha dzaMwari pakabva paita a living soul. Handiti ndizvo here? Chinonzi kufa is the reverse of that process. Tirite here? Guruva rodzokera parakabva, simba raMwari rodzokera kuna Mwari akaripa. Munhu hapasina chaachaziva. Handiti muri kuona? Yes. Ameno pane imwe hoko here yatingataure kuti iko taestablisha nhasi. Munhu akafa haendi kupi? Kudenga paanofa. Handiti ndizvo here? You wanted to say something. Chimwe chandabata ndichekuti hapana chinhu chinonzi soul chinorarama mumunhu. Alright. Chinoti kana munhu paanofa ichocho choramba chichirarama kana kuti chochinja adresi, chonotanga kurarama kune imwe nzvimbo kana kune imwe nyika. Chandadzidza ndichekuti mubatanidzwa weguruva revhu nethe breath of life ndo zvinoumba a living soul. Panobviswa the breath of life from the dust of the earth, we have a dead soul. And mweya kana kuti soul inofa. Ezekiel 18:20 yaisa pachena ikati a soul that sinneth shall die. Saka hakuna nyaya the immortality of the soul. Hapana chinhu chinorarama nekusingaperi chiri mumunhu. Nemhaka yekuti munhu ari mortal. Angori immortal chete ndiMwari. Saka ukabvuma pfungwa yekuti pane chinhu chinorarama nekusingaperi chiri mumunhu, you are actually saying kuti mune kamwari kari mumunhu, nekuti attribute ye-immortality inowanikwa kumusiki kwete kuchisikwa. Alright. Thank you so much. Imwe yatinogona kuatarovera zvakare pasambira ihoko yokuisa pachena kuti mweya uri mumunhu nemweya uri mumhuka zvakafanana. Okay. Saka natingava tinozosvetuka chitsvaga kuti ko hama yedu yakafa yakazodai ko chii chakadai, taifanira kuona zvimwe chete izvozvizvo mumhuka dzose dzakafa dzokumusha kwedu. Okay. Alright. Thank you. Maita yenyu? Yes. Imwe hoko yataroverera ndeyekuti pfungwa yekuti vakafa vanorarama kana vachinge vafa kune kwayakatangira. Kune kwayakatangira. Ende yakatangira kuna Satani kuna Genesis chapter 3 and verse 4.
haizi dzidziso yakatangwa naMwari ba, yakatangwa nevanhu. Vanhu ndobva vaigadzira, ndobva vaiita philosophy, philosophy yatambotaura nezvaiyayi. Ndobva vaipakeja zvakanaka, ndobva vaisevha, ndobva yagashirwa nevanhu vakasiyana siyana. Ndo panosangana zvitendero ipapa. Nekuda kwekuti origin yedzidziso iyi imwe chete, ende kwayakabva ndekuna Satani. Okay. Asi Mwari zvaakataura pana Genesis 2:17, kana makafa, kana makadya muti muchafa zviro kwazvo. Ende muti wacho wakatodyiwa. Ende wakatodyiwa. Ende tinotoona Adhamu achitofa zviro kwazvo. Yes. Sezvakataurwa naMwari. Satani anoti hamufi zviro kwazvo, asi death ichinyi Promotion. Saka muchaona kuti dzidziso zhinji dzaakuuya idzi dzakuti vanhu vakafa vane mapowers, magod like attributes, vakafa vakunamatwa, vakafa vakuita se source yazvo pana Genesis. Okay. Then imwe dzidziso imwe roko yatarovera ndeyekuti kana isusu takadhinaya pfungwa yaMwari yekuti wakafa haana chaanoziva, tinofanira kudhinayawo futi nyaya yeresurrection. All right. Nekuda kwekuti resurrection iri based papfungwa yekuti wakafa haana chaanoziva. Saka Jesu paachadzoka achakomutsa vanhu kubva mumakuva. Deno vakafa vari kudenga, there is no need of the resurrection. Okay. Saka pfungwa iyi tairoverera zvakare. Pane zvimwe zvasara zviri kunze kwezvatataura nhasi. Chimwe chatingangosimbisa Okay. ndechekuti isu sevanhu takabva kuguruva. All right. Ende Bible rati you shall return kwawakabva. Kureva kuti tikafa tinodzokera kupi? Kuguruva. Even vana David, shamwari dzaMwari, Bible raatesta rikati tinaye akavigwa, tinaye guva rake ritori riripo. Ende Jesu paanouya achamutsa vanhu vachibva mumakuva. Kana zvichinzi you shall return, kana watenga ticket pamwe rekuenda kuDubai riri return, haugumiri Dubai, hauindi London, unodzoka muZimbabwe kana muripo pawatangira. Saka isi takatangira kuguruva, Zvikanzi you shall return to the dust. Saka tine return ticket. All right. Thank you so much. One way ticket. Okay. But it's a return ticket. Thank you so much. Maita henyu. Saka nemame mazwi tiri kutiko ivhu rakanga riripoka. Anditi ndizvo here? Ndo rakazoumbwa rikaita chiumbwa. Simba raMwari rekuraramisa ranga ririmo maari. Anditi ndizvo here? Ndo rakazofemerwa muchiumbwa. Anditi ndizvo here? But ivhu iri riripo raisanze munhu. Saka ivhu rakanga riripo munhu asipo. Mweya weupenyu wakanga urimo muna Mwari asi waisanze munhu. Tiriteze here? But pazvakazobatanidzwa ndo pakaita chii? Munhu. Saka kana munhu afa, chii chinoitika? Kana munhu afa, haasisiko, aparara, hapana chaanoziva, hapana chaanogona kuitira vapenyu. Kakusavepo kaya kakanga karipo munhu asati asikwa, asi ivhu riripo, mweya wokufema simba rekuraramisa raMwari riripo, asi munhu asipo. Kakusavepo ikakako ndo kakusavepo kanozovepo kana munhu asisipo. Tanzwisisa. Thank you so much. But tanga chida kutiko nehoko dzatarovera idzi. Next stage tanga tichida kutiko tinyasotaura vanhu vaMwari, because kune mibvunzo yakawanda iri around what the Bible has said. Anditi ndizvo here? Because kune zviuru kwete kuti zviuru ba, asi zviuru, I mean churu chaicho munoridzwa tumagitare nguva dzemanheru. Anditi ndizvo here? Kune nzvimbo dzekuti ukasvika ipapapo unonzwa unge wadirwa majecha mumakumbo umu. Ameno pane moto unoti tigu, wozonzwa unzi pane munhu akafira ipapapa. Anditi ndizvo here? Saka kana munhu akafa asina chaanoziva, zvipoko, magoritoto nezvidhoma
zvinobvepi? Ndo zvatichabata next nyingirikiri issue yedu. Ndakanzwa kuti kune kuri kutoendwa, handiti ndizvo here, pakafira vanhu vakawanda, pari kunzi iko pane ivhu rinobuda ropa. Handiti ndizvo here. Ende pane zvinonzi iko munhu anogona kuti iko pane mwana ari kusvikirwa, ari kutaura kuti iko ndiri kusvikirwa nanhingi, akafa kare kare. Handiti ndizvo here. Munhu iyeye achiti iko uyai muzondibvisa makodo angu pandakafira ndiri muhondo. Handiti ndizvo here. Mwana iyeye ototungamira vanhu kuenda kumasvingo muchikomo chimwe chiri seri uko. Handiti ndizvo here. Osvikosvika oti apa ende shuwo mabhonzo ari kuita sei, chii chiri kunyatsoitika kana vakafa vasina chavanoziva. Ndo zvatichabata in our next episode. If the dead know not anything according to what the Bible has said, saka zvatiri kuona zviri kurevei, chii chiri kuitika mukati meupenyu. Hanzi pane mamwe mabhiriji ekuti iko bhazi richitodzika mutero panongoonekwa kamwana kanenge kari kushaya kwekuenda. Handiti ndizvo here. Bhazi pari rinoda kuavhoidha kamwana kaya rongoti mubhiriji hosho. Handiti muri kuona. Pamunozoda kuti mutsvage kuti kamwana kaya kazopona here kana kuti chii chaitika, mona hapana chiripo. Mozonzwa udziko, pane kamwana kakatsikwa nerori kare 1979 ndo kari kuonekwa pabhiriji rakati. Kana vakafa vasina chavanoziva, imi nyaya iyi haina kunyatsomira mushe. Handiti muri kuona. Ndo yatoda kuti titarise panext episode. Kana vakafa vasina chavanoziva, ko zvatiri kuona chii chiri kuitika. Let the Bible speak. Mwari dai anga akukomborerai, akuitirai zvakanaka. Zita rangu ndoitwa Pastor Francis Mbira Pamandire. God bless you. Ngationane next time. Kumusha